inini ndakaona kuti munhu angatongato ndikura because mawiri akatoita ana kuya kananga mudzimai wake asi akachita nesi pamba pangu munhu uyu achenjera because anofamba aniti pese paanenge araninga nebhembe saka wakaona kuti wanyanya muchungudza anogona kudini kukutema ndikati inangani mutsva paplatform ino baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Ndinokuwasai nemufaro. Makadini nyama yangu? Tiripo makadini. Tinofara hedu. Nhasi tiri kunzvimbo inonzi Tsvingwe. Tine follow up story yandakambobuditsa mazuva akapera ndichitaura kuti pane mumwe murume akasvika pakutema mumwe murume nebhemba. Hatina kunge takazonzwa nyaya yemurume wacho akatemwa, but tazosvika pakuti tazotsvasangana navo tikavatsvaga kuti tinzwe zvakaitika kuti munhu azosvika pakutemwa nebhemba. Nekuti kumawangu makadini? Ndipo makadini. Nofara. Munganditaura ndikutaura nani? Mutaura na Johani Nduna. Alright, makadini yenyu mukoma Johani Nduna? Tiripo edu makadini. Chii chakanatsokuitika mungandibatsira kutaura? Zvakaitika ungari musi wa8. Ndobva ndabuda ndakaenda kubasa makusi. Saka mudzimai wangu anotengesa matengu. Saka ndatobva kubasa ndakatosvika kuri kumanheru. Ndobva ndasvika nomwe bhuru wangu. Achingobuda bhuru wangu uyu murume akabva atosvika pamba. Ndobva asvika achindibvunza akati ndiri kupiwa mari yangu. Ndikati mari yei? Zvikandipa umbrella yangu. Ndikati umbrella yei? Handizviziva. Ndobva ati mukadzi wako atora. Ndikati kuwana mama wauya here ndakatotota kwaito naye. Mama wauya here zvikati mama havapo. Saka murume akabva abuda achimanya anombotora 5 minutes. Ndobva atodzoka nguva iyo ndichanda kuti ndichitogesa mumba. Ndakutogesa. Ndobva atanganisa nemudzimai wacho vari kuroad. Saka mukadzi wacho ndobva azotizira kuuya pamba. Saka atiza kuuya pamba ndobva murume wacho anditi unza mukadzi wangu kunoku. Ndikati ina wait noise pamba pangu. Inini zvandada kuti ndakufonera polisi. Saka ndakabva ndabata phone. Ndobva ndatombonyepedzera kufona. Ndatorina airtime phone. Ndanyepedzera kufona nekuti ndichengeradza kuti ndinotsvaka mapurisa. Asi iye wacho akabva atopinda pamba panapa achimhanya. Akabata bhemba. Saka nguva yakasvika pano pamba mudzimai wacho akabva atizira mumba. Ndobva atibudisa mudzimai wangu mumba. Papatona mumwe wangu wanga ari panapa. Vakatoenda. Saka ndobva ndatoti mai mubuda mumba. Ndobva atobudisa bhemba. Saka ndakabva ndatendera kuti neseri kwemota. Ndokunga kwakagara kuseri kune zvidhina. Ndobva ndabva ndaenda. Iye ndobva atoti saka pakada ndorwa nebhemba ndakabva ndamanya nobata ruoko rwake. Ndobva takikirisana. Asi bhemba rakadonha. Ndakabva ndanzwa ndatobayiwa pahuro apa. Neche pashaya apa. Ndikuona kuti saka ndabayiwa ndakabva ndatoti mwana wangu mukomana uiti ndabayiwa. Saka mukomana akatombovhunduka. Nguva didi ndobva ndanobayiwa kuti pamuromo apa. Saka ndobva ndaita zvekutobaya tabanga nemaoko. Asi ndakatobayiwa ndatatobayiwa pamuromo. Saka ndakikisana naye. Saka ndaenda kuseri kwemota. Ndobva ndatanga kukikirisana naye nditi unondikwadza. Nyaya kuti ndizisa handidini handitoizivi. Ende mudzimai wangu auningisa atoenda kwaHonda. Zvaida kunge anga adzoka. Mukadzi wacho ndobva chindipa chini. Baba imimi kuti musatensana naye unzai chini? Mari ya $5 ndiyo apa hangu neumbrella. Ndikati handina mari ba. Mudzimai wangu atina nemari yese tatapa vana kuti vatenge chikafu. Hatina mari. Saka mudzimai wacho kuti ndizoti akazobuda nguvayi akabva angototiza kwakuenda. Murume ndobva atanga kutotirwisa. Pane kakomana kange kasipo panapa. Kabva katora simbi. Ndobva kamurova. Saka kamurova akabva asumuka nzi uya nduraya ndobva adzingira mukomana. Asi nje akadzoka akati akatora wallet. Muwallet mamune $70. Ndobva atora phone ndatengera mwana wechikoro. Ndichiti kuti mwana ndada kuti ndiende kuchikoro. Because anga mukomana anga nenguva asinda kuchikoro. Because pane zvazviri kuitika uko pano pamba pane zvachitomboitika. Urwere hwatinahwo pano. Saka mukomana ndobva atotora hake ndobva atoti dedi matokuwara. Unobva akanditora ndobva ndaenda kuseri kwemba. Ndikati uti mwana wangu handichagoni. Handisina simba ba. Ndobva anditora ndobva ati handei kupolisi usiku ihwohwo. Saka iye akabva atotora zvese. Ndobva ndatosiya wana wese wari panapa. Ndobva tatenda kuPenhalunga police station. Ndobva tasvika ndobva tabatsirwa. Ndobva taenda kugeneral. Ndobva tasvika ndobva tabatsirwa neuzosona. Asi akanyora bhuku ndobva apedza. Ndobva ndazonzi timozouya musi weMonday. Saka pandakadzoka ndobva ndati mableed andiri kuti hachaiti.
hama yangu ndobva yachifona kati makunzwa sei ndikati ndakurwadziwa ndobva ndachora iti manyorerwa zvese kwadhokta ngati ndanyorerwa asi mari yairidiwa handidini hatina akati chega tikumanise paprivate mosono ndobva ndakabva tamanya paprivate ndobva ndanosono pamuromo apa then apa mastitch apa todambuka ndikutoona kuti pane mastitch saka ndobva tazotodzoka naye ndobva ndaenda kumusande yachona ndobva ndatomhanya kumapurisa mbozingati Saturday manheru sande ndobva ndatomhanya kumapurisa mukomana wangu aimuziya inasingamuziyi murume saka mukomana wangu aba ndodini ndinomuziya saka ndiri kumapurisa mukomana wangu akabva atouya nemunin'ina wangu airi naye mukomana wangu atomubata natsana ndobva taenda naye penalonga ndobva ndatosvika ngati busa atondinyosa statement ndikati munhu wamutaino zvake uyo aitodini atosvika ndiye munhu wacho saka adaro mupurisa ndobva nditi mozoenda kukoti musi wechipiri mangwana ende motora medical report saka ndobva ndatoti alright it's okay kana mati ndichazotora medical report yakanaka inini zvechowo mande yacho ndakamukira ndakaswera ndiriko ndakati ndikamwana kasikana kakasingafunda chikoro amwe sangapinda chikoro ndatomukira kusensen ndabva ndatoenda musi wemande yakunotora medical report ndichidzoka ndisvika ndipa mupurisa yanga ndinyorera tsamba iya ndikati ndadzoka medical report iyi nawe ndobva tauraiti saka ndi musi wemande yachona munhu angatodini angatopinda mukoti ndobva ndazoona munhu yaya mande iyoyo kumanheru ndatoona munhu yaya atodini abuda hazvina kundinetsa abuda kuti abuda nei ndobva ndati chipiri handina kuenda kupolisi ndakamira pamwe ndichaona ko angati handichafonerwa chitatu ndobva ndadzokera manda ndakanoabvunza saka ndatanga ndopopera ngati aiwa izvo munhu uyu abuda sei iye munhu akandibaya makati ndinotora medical report of which medical report yakadini ndaanayo yakauya ndakaya nayo wani svikanzi nawo ine maprocedures anofamba nawo atitende kugara nemunhu 48 hours ngati alright it's okay saka ndakabva ndagara ndobva ndazoti ndofunga last Friday yapfuura ikati iyi nhau iyi yakutonetsa mapurisa asiti akeni nhau yangu ndobva ndakabva ndaenda kupenalonga musi wa 21 anga iri holiday ndobva ndatoenda Friday yayo pandasvika ndobva ndati ndakuona ic crime panapa zvikanzi udawa unowadii ngati handii nhau yangu yandinayo zvikanzi kwakanaka ndikati kwakanaka zvikanzi alright hapana zvauri kuda here saka ndakatobata hangu mounting remote ndokwanza paunogona kutokuwadzira siya munomo mucharge office ndobva ndasiya saka ndasiya kudaro ndakabva ndatotobudawo pandanoona ic crime ndobva ndiudza kuti nyangwe kuita namasomero saka ndobva andipa namba dzawamasomero wamasomero ndobva ndawafonera ngati wamasomero mapapi kune nhau yangu yapapi wamasomero ndobva vanditi nhau yako iwewe haina medical report medical report yakaya musi wa 10 zvikanzi hatizi kuzviziya ikati aivazvo medical report yakaya musi wa 10 ndichori papenalonga police station ndichitofona pandadzokera kuna crime ndamutangati ndozvataura wamasomero ati medical report haina kuuya asi vati vachadini vachanotora zvicho vanobva vabva vanotora ndobva vachindifonera vachiti musi wechina uri kudiwa kupi musi wa 27 uri kudiwa kukoti kutown saka takabva tatoendawo kutown zveshuwa tichisvika nayo chinobva yanzi iri kumusi wa 19 March ndobva chazodzoka ndobva hanzi ngadzokere kumba handitori pa mumwe mukadzi ndobva ndipa ndakazowana nawo yemukadzi wake nomumwe mupurisa achondifonera ko iwe ningi unomuziya here murume une wakakutema ndikati zvikanzi wamuona ndikati ndamuona ari pano pakoti mapurisa ndobva atoya ndobva vaonana ndobva vamusiya ndobva atodzoka ndobva saka ndangomira kuti musi wa 19 February toenda kupi kukoti alright ndichimba kudzosai kumashure before here mama makambosangana nababa vakakutemai kana mabasa kana kusangana chaiko chaiko pandakazomuona but munhu kumuziya ndomuziya asi inyaya kuti handinyanyosekana vanhu vakawanda nditoni mashamwari angu ndikati asi ndambotaura naye munhu saka inge nhau ye dai vakutanga chindirwisa because iye akubudisa statement akanga kubudisa kuti udane mudzimai wani wangu ndomabudiro yake azoita akutaura iye mani ndikati aiwa inini dane mudzimai wako ava vanhu vakadzi vangoita madhiri awo because aiti otowa hama dzangu saka ndo matenda angakuita nawo ndikati uyu munhu kuti tangatometsa kuziya zvinhu zvake kuti munhu uyu ndianotomuziya achinzi nono ndomaziya atotomuita saka ndomaziya atotomuita kuti anonzi nono saka nhau ye munhu uyu itondishungurudzawo saka mudzimai wangu angatori kumusha ndobva ndachivafonera ndabva ndafonera mai wacho ngati mama kuno ndonyaya dambudziko ndasangana naro mudzimai ngati mukadzi wacho ndiye akatoya akatotenga zvinhu kumba pangu
Matengu akatengesa matengu akabva hanzi kwaitona here kwakupa mudzimai wangu amubhura kuti mwana anga nayo saka ndo nhau yakadini yakatoitika. Asi mukuona namabasa aratidza kuti iye munhu anyanyisa kutondiziya asi ndisinganyatsoziya nezvevanhu zvakanyanya kongoti munhu anenge ndechiti ndembopilota saka vanhu vanenge vachikuziya zvakanyanya but usinganyanyodini hawo kuwaziya. Saka imi hamuna utombobvira matomboita ukama nemudzimai wake zvaaikuaccuse kuti maidanana nemukadzi wangu? Mukadzi wake ndofunga nditoite first time kutomuona. Pamusiku ndo yakati first time yangu kutomuona mukadzi iye atuya achitobvunza. Saka vana ndo vakati vanhu vatinodini tinowaziya because vana ndo vanotamba nevanhu akati ava ndimairiza ava ndibaba iriza ndikati wow ina ndodini hangu handiwaziya. Vana vakati nepavanogara tinodini hedu tinopaziya ndikati zvakanaka. Mangwana acho vanga vatobuda makanzwa sei muchiziva kuti munhu anga apadhuze nekukufudza upenyu nekuti chinangwa chake moti changa chiri chekutyisidzira here kana kutonyaradza munhu kana kutopfudza upenyu? Ini ndakaona kuti munhu angatoda kutondikuraya because mauiro akatoita haana kuya akananga nemudzimai wake asi akachaita nesi pamba pangu. Saka ipa ndakamuona atobuda ndakabatikana ndikabva ndatati munhu ndamuona panze ndikatombofunga kuti pamwe padini atobvisa mapurisa nokuti ndakataza nemhindo dzandanda kupiwa kumapurisa kuti mupurisa anga nditi mandi chipiri noenda koti munhu vaenda muswe mandi saka ndakatosakadhiza chinyi mapurisa nokuti mupurisa chino angatoti moto muswe chipiri musarege kuenda koti. Saka pandakamba ndika ripoti yangu kuti mozofoniwa nemupurisa kuti nhau yenyu ndati alright. Saka ndakamoya ndakabatikana ndakatosva ndikatombopopota papolice station ndikati munhu aida kundiuraya asi makumubudisa saka ndikukumbura maresults saka maresults ndo andainyimwa ndipe zita remunhu wacho vaindinyima zita remunhu wacho zamara ndizosvika kuti kuzoti ndaiwa ndikabona ndakaudza ngati aiwa no ini zvandakuita ndakuchenda kutown so ndakuchenda kucentral kana maramba uenda usiku kana maramba rinhau yangu ndaenda kucentral kwati kumain camp ndoona kuti nhau yenyu mese because munhu aida kundiuraya. Ko nyaya yekuti mukazosangana naye are you safe manje sezvo muchigara munharaunda imwe mukazosangana nayo hamuna zvekuti panozoita futi mhirizhonga dzakadaro? Inini manzwiro andakaita ndisingati pamwe munhu anonditsvaga kuti kudini vamwe vanototi hanzi anotofamba akati ane bhemba ndo manzwiro andakatoitawo tatobvawo koti tikanzi munhu uyu achenjera because anofamba anechi pese paanenge anenge ane bhemba. Saka wakaona kuti wanyanya mushungudza anogona kudini kukutema ndikati ini hangu handindi kumba kwemunhu and this time ndikaona munhu asvika pamwe inini apa ndakatomboita patience ini akauya ndinodini this time ndomutemba pamba pangu handitomboya handichadi kuona munhu ba kana kwatoira handichadi kutoona vanhu pamba pangu iye nyange kumashopu anhu vatotanzi izvo anotofamba akati ane bhemba and ini ndikatopindawo mushopu iye kana angatorimo anotomanya kutobuda asi patakabva kukota ada kumbotaura neni tikatione achandi kumbotaura netionesane ngati ndandikwanisa kutaura newe. Makatozombosvika pakuti akakuaproachai achiti anoda kutaura nemi? Ndakamuti handikwanisi kutaura newe inini nhau yangu handina kuti handikwanisa kutaura neni nokuti iwe wakadini ndiwakataka pamba pangu. Ko hazvina kuafektawo here vadzimai venyu manje nemashandiro enyu nokuti handiri kana munhu akuwara kubasa mamusingachakwanisika kwenu hazvina kuafekta here kunyanya madzimai? Naitika ndikuti pandakatokuwara tatingori tega nevana mai vacho vanga vatori kumusha pane zvidiki zvatiri kugadzirisawo zvitodawo mai vacho saka ndakabva ndatomoti vanangu ndo zvatovapo kubasa ndaingoti ndingoenda ndongonoti vakomana ndiri kurwara ndingoda kuti ndikangwana tunhu zvishoma shoma zvandawana ndodini hangu ndoenda kumba kuvana ndomarara matatu akungoita nevana vangu. Saka munoita basa reizvo because ndikufunga kuti maybe kumabasa kwenyu kumakatoita conflictwo dzimwewo kusvikira mazosangana imi basa renyu nderechicho? Inoita zvechikorokoza. Ikoko kwamusangana here kubasa ikoko? Iso ina nditoshandira ikoko kwanoshandira indoshandira Cold West and ndine pagomba patotoshanda pagomba tinoshanda ndofunga makomba iwayo anokwana kuita matatu andotoshanda revanhu vandotoziva kuti ndiri mabhururu angu and iye hatosviki ikoko saka ndopandobva ndongoshanda mazuva angu ese kubva gore rapera rese ndopatongoshanda. Saka mabhururu enyu akaitorawo sei nyaya because ndinoziva kuti muchibasa chenyu chechikorokoza mumwe akasvika kusangana nenhaurwa yakadai nhamo yakadai vandosvika pakubatana kuti ngatidzorere hazvina kumbozotaurikira? Naye kanga kuti kandoti shamwari dzangu pavakanzwa makuseni
kuti ndo zvaitika pandiri vakabva vati shamwari ka ndichitoenda kupolisi ndakana ndinowaona ndikati varume hando zvadini zvaitika pandiri zvikanzi shamwari nayo iri panapa taditi anotano revenge akati aiwa no kuno revenge munhu akubatsiri chinhu ndine vana kuno revenge rekuna ruwa munhu touraya munhu then tauraya munhu inini ndogona kuzokutadza kugara zviri safe ndine vana vadiki vataenda kuchikoro saka nhau yangu yakumapurisa saka shamwari dzangu dzakangomira kunzwa kuti nhau yapapi kumapurisa saka pese paitenderwa nhau iyi mapurisa asi kujeka kuti kuitwa nani vaitamba vachinza presa kuti enda vachiti kana zvazonyanyisa kutirambisisa takuti tinoona mapulani ekuti tione kuti tingaita sei kuti nhau yako idini munhu abatwa avharirwa. Alright, saka tomboti nyaya ikazongonyararwa kudaro hapana marecovery amuchaita? Inini ndakati handina recovery yandiri kuda asi ndakatoti inini akandiremadza mukozi muromo wangu wanga usina kuhafuka. Muri kutona watohafuka izvo. Saka indakati inini akandiremadza mukundiremadza kwaavaita indangomira ma-outcome ekukoti. Alright. Kukoti whether vachamubvisa vakabvisa fine ini ndoenda nenyaya yangu kusave court anofanira kundibhadhara mari dzandakashandisa. Alright. Then obva andibhadhara kundikuwadza kwaakaita. Muona ndo nyaya ndiri kungoda chete inini kuti whether kukoti ndangomira mari dzavo dzekukoti ndo andakamira kuti musonzi nhau yangu yapera ndichabva ndaclaima ndiri kumbura ma-outcome ndambiri mberi nhau yangu toenda usiku uchi kukoti ndakuchienda kusave court iye ochindibhadhara mari dzangu dzodzo ndakashandisa mukurapwa kwese ochindirapa ochindikombanzeta muromo wangu wakakwadza. Alright. Hey, but nyaya yemabhemba iyi munoiona sei? Vanhu vanofanira kuti vachishanda zvichikorokoza vachifamba nemabhemba iyi itsika yakanaka iyi? Zvinhu zvisina kunaka. Zvinomboitirweiko? Vamwe vanhu vanofunga kuti ukafamba nebhemba unenge wakazvichengetedza zvakanyanya. Plus inini pangu pangu vanonga kuti ndimadzibaba. Saka vanongoti havana madzibaba vanhu vasinga havana maoko unofunga pamwe kuti havana maoko here kuti havarori here. Saka ndizvo zvanenge tingofunga kuti kungoteerera kungoti handi madzibaba. Saka vanhu vatojaira unhu hwake kutoti iye anototi anototi munhu anotofamba because anenge achiti bhemba pamwe kuzvichengetedza ndofunga zvavanonyanya kufunga because makoja pese paanenge ari achiti ngenga ndine bhemba ndakadini ndakazvichengetedza. Saka manje isusu tine doctrine ekuchechi kwedu hafanira kunge une bhemba hafanira kunge saka hafanira kuzofambira uchingodini. Alright, tichipedzisa zvedu pane shoko ranga rakufamba because ndishuwa zvamataura zvichinzi rekufamba kunzi imi ndimama kudanana nemukadzi wangu pamakazvinzwa zvinotokubata here muchitarisa zvamakasangana nazvo zvekutemwa mutemerwa zvinema futi? Iyo nhau iyo yakabuda ende vanhu vakatanga kutobudisa nhau iyi mabhururu anozoshanda nawo zvikanda ko iyo nyaya yatakunzwa kunzi uda nemukadzi wake wani ngati aiwa inini dai mudzimai wangu anga aripo kana kuti vana vangu mukomana ari form 1 ndiye anganyatsotora kuti kuitika kwakatika because dai anga akauya akanangana neni state ngoti uda nemukadzi wangu asi mauye akaita akauya toti ndipe mari yangu wapedza ndipe mari yangu ndobva ndipe umbrella muri kuona. Saka ndinova ndachanza watsanangurira ngati dai mabvunzana namukomana wangu ini mumapurisa handisi ndakanyosa report. Munhu akakwanisa kunyosa report panguva yacho ndakatokuwara mwana wangu ndakakwanisa kunyosa report akati achitobvunza ndikati handina chandinokwanisa kutaura nokuti ndinyatsonzwisa nyaya yembrella iyi inotoda mukomana ndiye angatoiziya ndo pakatsanangura chimiro chese chakaitika kuti umbrella isho inga yakaenda namama ende mama wacho akatouya neumbrella ndikati aiwa umbrella iyi chimbomirai kuiendesa inini umbrella ndichaenda nayo kukoti musi wa 19 parunzi kukoti ndoenda nayo kukoti tononzwa kuti yakamira sei nekuti nhau iyi inotoa kuti iyi umbrella yake iyi yanga ine mudzimai wangu kuti ndinoona iye ochitaura nhau yake kuti chakanditemera chini kuti nini handitambi naye ende kumashopu kwacho ine handitoendi kazhinji ndinoona kukanyotenga ndanotenga nekutodzoka pamba pangu ndinototamba nendogara nevana vangu po panapa handitobuda handidini. Aiwa tinoshuvira kuti pamunoenda kukoti outcome yacho inenge ichikwanisa kuti imi mugutsikane. Ini ndaito kutokumbira kutika nhau yangu isazongotsikwa nekuti chimiro changa yava kumasuro dai ndisina kutoita serious nayo nhau yanga yakutotsikwa tsikwa yanga yatonyura nekutoti medical report yemusi wa 10 yakazotobuda musi wa 21 muri kuona. Saka ndo vanhu vadiutyira kuti panogona kunge pane munhu arikutodini hake aritoonodhisa kana kumapurisa ndo nhaenda kutonyanya kutyira because
pandakazotonyanya kunetsa ipapo ndo pakazototanga kuti kufamba nawo. Alright. Asi kumwe kwese kuengera nyara kuti zi ende kana nekoo imapurisa angasingati foni kana kudini ende mafoni angu inani kuti ngangurika ungadzozi mafoni angu pondelani nangu rebhad ndorozika mwana nasi asatorivhurisa ndiyo akatora akatobuda nefoni yacho nemafoni touch yemwana yanga P36 Pro ndobva atoti chimbudzi changu chandatoningisa ndobva abuda newallet $7 yangu zvese akabuda nazvo bhate mune zvitupa nechi chitupa nanisitori na chitupa chakatorasika nditori nemota. Alright. Chitupa chakatorasika nenda kutana hangu nemota. Alright. Mamustori nani ngekene mamungori nemari. Okay. Nyika yeZimbabwe inenge ichiona uyezve isusu tichaita follow up mani mati musi wa19 ndo pamuchaenda kukoti. Notenda. After ipapa tichaita follow up kuti nyaya yafamba sei. Thank you so much mukoma wangu. Notenda.